ndoisa tambo muhuro kuti dzouye handiti because unoziva mwanangu hazvibatsire kuti iwe uzoti uda baba wako papaipisapo wanga uchisingavake handiti just because pane something now. Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Welcome back to Life in Zimbabwe. So today we're talking about the issue of the Mtukudzi family, all the things surrounding the issues and the inheritance issue as a whole in Zimbabwe. Kuti chii chinomboitika panyaya yenhaka, panyaya yepfuma inenge yakasiwa nemufi, relationship inenge iripo between vana nemufi akazorora mumwe mukadzi, kuti chii kandi chinombosakisa kuti zvinhu zvitadze kumira zvakanaka. So you guys, before I go any further, I want you guys to listen to what Daisy had to say concerning issue ya Selmor Mtukudzi kuti akatadza performa pa stage, concerning issue ya Selmor Mtukudzi kuti sei akanga achimurambidza kuuya pakare paya. So I want you guys to listen to this video and then we'll talk about it when you guys are done. Ndakarorwa 2081 bandazo 81 mwana late 81 bandazo mbuzi mwana wangu ndo wa 82. Anga akatonditsvagira pekuti zvikaipa nonogara handina kuita zvezvo kuti anzi watizira mukumbo kana kuti unombonetseka umborojerwa umbodino a good house panumber 11 Bidolf handiti ini ndakarohwa 19 unoona kuti pakaitika mischief kapo but handinomboita basa lazvo. Izvi unotori nomumwe mwana amene kuti unonzera anonzi Sibo aripo. But I don't know kuti vanhu vanenge vachizvitora kupi zvavanenge vachitaura. Ende hapana mwana akatadza kuenda kuchikoro. Indini hapana munzi kwai mwana uyu ndozi chichi zvinotaura kunzi handi kuona vana ndingavaise muhomwe. As long as mwana ari kupamba, ari kudya sadza, ari kuenda kuchikoro, ndozvinodiwa. Ende ini and maybe kana zvavataura handigari munhu anenungo. I don't want lazy people because munhu anenungo hauna kuonoenda naye. Vakubvunzei ava vari pana. Saka handizivi kuti vanhu kana vachitaura kuti aitadza kubata vana, anga asingade vana. Kana vana vafurirwa namai vavo kuti musaende, inini ndoisa tambo muhuro kuti dzouye. Handiti because unoziva mwanangu hazvibatsire kuti iwe uzoti uda baba wako papaipisapo wanga uchisingavake handiti just because pane something now you want your father. No, baba wako ndibaba wako. Ende inini handingapindire nyaya dzababa wangu. Saka ndiziyeni, but isusu we used to love each other. Zvavanotoziva even amwene vangu amwene vangu ini ndaivadai handidi kunyepa. Ende udai vangu vari pandofunga kuti pane nonsense dzese dzamunoverenga dzidzi dzaiti I used to love that old woman. Vangu vari short kaamwene vangu handiti but vakafanana nani natu. Dzimwe vaiti vakazobva kachendikaramba ndakatandoti naiboko kubva matoita kunge mwana wenyu kudaro nzwa imi. Saka I don't know kuti vanhu vanenge vachiita sei. We were good friends. Hey guys, so inini honestly what I really think zvandinofunga hangu zvandinofunga pfungwa dzangu, what I really think is if you are a man and you have your first wife, right, and you work for things nemukadzi wekutanga, moshanda moita vana venyu and stuff, and then you decide to take another wife, I honestly think the things that you worked first with this first lady is the things zvinoramba zviriko kuvana nemukadzi yeye. Zvemukadzi wechitundu zvamuchazoshanda
kutangira ipapo, so that these kids they don't get to struggle, because obviously iwewe ukaita mukadzi wekutanga wechi2 wobva waita wechi2 wechi2 ndiwo wakupa rudo rwese kudarika mukadzi wekutanga, because what made you take the second wife iwewe une first wife yaunayo, which is not a problem because it's your decision for you to have polygamy. But relationship yako nevana vako vemukadzi wekutanga haifani kuti iaffectwe na stepmother vevana, because when you die say izvezvi zvandi wobva wafa iwewe pfuma yenhaka wobva wasira mukadzi wako wechi2, the kids from the first marriage will obviously struggle, because obviously uyuyu hana relationship yakakwana nevemukadzi wekutanga, saka that's where the tension come from. And sababa iwewe you are supposed to share things equally, ita kuti muri dzako, because you are the one who decided kuti aiwa ini ndakuda polygamy of chivana ava, you brought them to the world, ndiwe mukadzi wekutanga iwewe ndiwakamuroora nditi vana ava ukavaunza to the world, so these kids deserve equally to enjoy your legacy as well as mukadzi wechi2, nokuti iwewe ndiwakadecide kuti uroore mukadzi wechi2. These two should enjoy equally legacy yako iwewe zvaunenge wasiya iwewe zvawashandira. Ndosaka polygamy is a very very big step that you should reconsider first before taking it, because zvinozokonzera kusanzwanana panyaya inheritance. Hani munonzwa Mtukudzi, he messed up a lot, because like vana vakawandisa. As a musician, as an artist, maybe I found raudaro, but I honestly see it as wrong, because uyu arikuda zvake, uyu arikuda zvake, uyu arikuda zvake, uyu arikuda zvake, and at the end of the day zvinopedzisira zvekuti uri baba vasina kurongeka. Hani mazvona zvinopedzisira zvekuti uri baba vasina direction. Saka chiri kudiwa pakati pavo munhu anogara navo pasi vese as a family, as Mtukudzi's whole family, wona kuti zvinhu zvacho zviripo zvacho zvodivhaidwa sei. Nyangwe musikana kana akaroorwa, nyangwe asina, achingori mwana wababa ivavo, saka she has the right to the things. Nyangwe mukati akaroorwa saka anofanira kutanga zvake, yes, it's a good idea, anofanira kutanga zvake ndezvagara. Selmor has been working so hard achiimba achita sei, but she also deserves to be recognized kune zvinhu zvababa vake. And you see, these are my thoughts, guys. Comment down below what you guys think about inheritance in Zimbabwe. Pfuma yenhaka zviri kufamba sei? Ndiri kuona senge iri kuparadza vanhu, iri kuparadza ukama pfuma yenhaka, because most people vari kukarira pfuma iyoyo not knowing kuti vana futi they deserve it because ndibaba vavo. Comment down below, guys.